Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Mkoma makati ndinofara makadini kuno kukawa nanoti pachi pamwe amoti kwenye munoti chikana masangana kechitu sinongosanganisa sanganisa anditika ndafara kuona iyi nezuro anditika kuri sei kuMozambique Mozambique unofara anditika takapedzera kuonana ndirini zvikana ndiri kuri mimi February ameneko February anditika no that's right pepe yachitanga kuti tidzokere kumashure pichana nyaya yakakunza yekwasekrutasvo because ndichiremember makaenda munin'ina wenyu ndakaenda munin'ina wangu arausha anditi dambudziko rakati muzoti ora chekutanga sekrutasvo mama wanzi kukupi sekrutasvo kuti nditange kuenda kwasekrutasvo ndakatanga ndakaonawo mavhidhiyo mufoni nevamwe wangu ndoma ndakaona mavhidhiyo ndaona mavhidhiyo aya ndikabva ndaona phone number papo ndopatakazotsvanga kutsvaka wakutosa kufona namba dziye ndikabva ndazokwanisa kuzosvika kunoko but chakaita kuti ndisvike kuno kwasekrutasvo inge iri problem yemunin'ina wangu anga akupenga akatoya panapa ndifunga kana kune vamwe vakaona mavhidhiyo avantoesmaziva chinhu zvakazvishuwa asingaiti zvakanaka anga akupenga kupenga kwanga kuchiitika munin'ina wangu zvanga zvichikonzereswa nagogo nenini because ininiwo zvacho ndandakangosisirwawo nagogo ndiri mudiki ndakazvishuwa naye panapa pekutanga takauya tikaona sekuru tikaitirwa dare redu vakatiti panofanira kuti wauye gogo vazove kunoko but kana gogo ndairambabhozi kana kumwe kwese kwatakabhozi panapa ndichinyatsara pasekrutasvo ndisina tarisiro chaicho yekunzi ranga riri last bastop kuti panga pari pekupedzisira kuti tikuya panapa nandisina chokwadi zvanga zviri zvokuti sevanhu vamwe vangachingoti munogona kuenda ko kwamukona mafoni hazvizikani zvinogona kupera but chokwadi chaicho chinandisira konga uri kungoti ndangoyawo zvekuzongoedza kuti amheno zvinoita here kana kuti kwete but ndandisingazotanga riri bastop pekupedzisende pandakaona tsumo yako inonzi sango rinokwaneta ndo zvakazotoita kwandiri uri kutaura kuti ninako wakambofamba naye kwakawanda kufamba munganga maprofita wese maprofita takatira kufamba ende papayo zvokungonzi kwanga kuri kuuya but ndanga ndichingoya ndichingoti kwakungoenda norasawo mari kupesisa ndingazoitire vanhu anenge akuzonditonai anenge anozvida kuita kwacho ari kunzi ndi ari kushandisa munin'ina wake wacho but zvanzvisiro zvokuda kwangu zvekushandiswa nagogo saka nandakona kuti pamwe pacho kana ndikarega kuzongofamba kwacho ndinoenda kuita nenge ndiri kudifenda saka kunga uri kungoti kungoedzawo kungotaurawo nevamwe kaiti ngoedze kuenda pawaenda kumaprofita kana kudzingana vaitobata here kuti iwewe nagogo ndimune nyaya kana kuti vaitobatawo dzimwe dziri different kumwe kwacho nenge kwatanyanya kuenda kwese gogo angasingabatwa wangasingabatwa pegona kungonzi vamwe ndoitora chinzi akaba vamwe woti mheno zvaakaita vamwe ukasvika kunzi mukushandiswa amai venyu ndo vari kushandisa amai vakafa kudhara unotaura navo kunzi toshandiswa naamai amai vakafa kudhara vatatosara navo ndogogo avatinawo panapa ndopatakaa tikaitwa dare redu nemo zvikabva zvaitoshuwa nemo gogo akutodomwa pai tese ndikatarisa kuti gogo tangadzoke kuya navo panapa ende ndichitanga kana ndichiri kunyatsorangarira ndichitanga kuitirwa dare redu patakapinda mudare masekuru vachibatwa gogo nguva iyoyo shuwa ndatoona gogo vachioneka vari kugeto kuri kwaioneka vachindiratidzira nechigona sauti zvavakuita zvisirizvo ende kana pandakanzi endai munotaura navo gogo vauye ndairamba ndakaramba nemushonga wacho vanga kati pasekuru ukasvika munonoisa pasi peririmi kutaura navo ende kutaura ndakangoti izvi kungoitawo but ndeimwe problem yaida kuti inocreata kuna gogo yekutoti tikanosvika kuti tinenge takutonoenda wese nawo vachatopisa vatidzinga pamba kunzi zvamakunditisa andisingatarisa kuti ambuya vangu vangabvume kuuya navo kusvika tauya kuno ndo zvandakazotokuona zvishuwa tikaenda paye ndikaona nawo gogo saka wasvika wakazovati chigogo wakati manga maenda bhozi kana singakanganise pawakataura hamuna kunenge musina kuudza gogo kuti ndakuenda kwasekrutasvo kuzimbabwe takangobuda zvavanga sina kuziva pandakangosvika zvakanamuri kuti ndikati ngatambanotendera kunenge kwatanga takaenda pana sekuru ko ndichingoita zvimwe zvakanyepera nyepera
but ana yangu yairova ndoatanga ndichoatanga chirudzi ana yangu yairova zvisingaiti ndazongoita zvandakaudzwa zvendatora mushonga wangu andaise pasi perurimi ndati mbuya ini maonere angu ndiri kuita anga ndati timboedze kufamba naye mukomana torisai muni maitiro yacho paipa yanga wadzokera naye futi takadzoka tese ndati ana ndafunga kuti tifambe naye mukomana uyu torisai maitiro yacho zvikuita ndongafunga tifambe naye kupi ndikati kune kumwe kwandangu kwandakambonzwawo kune mumwe muprofita ndakwabuda pachenoti n'anga zvikanzi kune mumwe muprofita zvikanzi handi kana zvakadaro tinoenda ndikatozvishuwa tinoenda kokanzi tinoenda ndataura pangwana mugadzira muwacho wacho ndikutozvishuwa chimbiro tumuka kutoenda kumufura muwacho wacho kuenza kwacho wacho ende dzawo ndatazvishuwa handi tapinda mabhazi edu tauya zvikandasvika kunokuno ende ndakanzofara kana pandakangokwanisa kuona tasvika tese pageti ndakanzofara handiti ndisafara tinoti tidzivire kumashure munin'a wako paakatanga kupenga kana kuti ngatiti kurwara zvii zvakatanga kuitika kune munin'a wako maitikira zvakaita kune munin'ina wangu arauzvo kupenga kwake madhezi ekutanga hatinonyatso kutora chokwadi kuti anenge ari kupenga bcause zvamutanga kanwa mukudhakwa-dhakwa akadhakwa achitanenge kungotomuka zvakutaura vanhu tichingoti kudhakwa zotoona munhu doro riri rapera pasisina kudhakwa zvinhu zvakutotanga kutota zvakuta serious ende serious yake nguva dzizhinji dzacho ambuya anga asingatombodi zvokugarisana navo anga asingatombodi kwaona zvakamubata paine hasha kutanga kutokikisana saka nguva dzizhinji zvacho zvanga zvakundipa kuti kana hakunawo chimwe chinhu nguva dzizhinji chakunzwa kana ndinganzi kana kune basa kwandingakwanisa kuenda bcause ndini nguva dzizhinji ndaigara naye ndakavagaidha kuti iwo angakwanisa naye zvanga zvichiita ndinogona kana pandakauya naye pana pacho simba ranganaro ndichitanga kuya pana pacho angani simba so ndapinda mudare paya so piwa mushonga wakapiwa panapa apa takatozonodzoka angatoanayo ende pfungwa dzangu nachingoti panogona mushonga wekungonzi angopiwa wekuti angoperi simba panapa urwere unozodzoka futi sekuru pawakapinda mudare paipai vakabva kuti ndiri kuona iwewe nambuya vako une chekuita pamunin'ina wako ande iwe uchirimemba nambuya maikonekitana sei zvinhu zvenini ndichizvitanga kuna gogo zvakangoita ndakatanga ndichiita zvekurota ndichiita zvekurota mairota muchitei ndairota gogo achingoti mungu anondimutsa ndimutsa kwanokuchitenga kufamba neni marotiro andaita ndairota gogo achitenga anotakura vachifamba neni ndichitenga ndakaberekwa so kuti kufamba kwacho kwataita zvekumburwa ndomafambira takataita kuzopedzisira zvakutokunda kutonyesa kuti zvinhu zvinotongouya pandiri hope dzacho pati kwadzinoita kwati daily nezuva nezuva nandapota hope dzakadaro saka kumwe kwacho kundaifamba maprofita pandakazotanga kunyosona kuti pane zvekuitika kune mumwe muprofita katakamboenda ndiyakamboita nenge anoda kuti nenge anozvitaura kuti andikona nenge kushandiswa mbuya wako ndaa kushandisa kuita zvese kuti mundese kushandisa munin'ina wako saka problem yakanyatsoitika kune munin'ina wangu changa chakutoti apengeswa mbuya wangu achidawo kuti anofanira kuti ajoine chikwata tinenge tese pamabedi pamwe chete tichishandira mushandiro umwe chete saka uyu manje aiti kana adhakwa payotanga kuwapokotera mukundishandisa mimi ndimukunditisa murume wenyu ndichirara nemimi saka zvinhu zvaita aizvitaura akadhakwa paya yacho kana adhakwa payotanga kuzvitaura saka ambuya vaya ndo zvandakazoona zvangu zvakuapa simba zvokuti akundifumura mushandi nayo ende vamwe vedu manext door vacho vachizviona zvishuwa kuti komana inini wacho chai ndakangogara pamba kana kuti kuroora chaiko ndisina mukadzi saka vanhu vanga vakuzviona uye akazvitaura azvona saka plani yavo vanga kuda kutoti vakapengesa iwe andikona kana panandauya naye kunoko taura chaiko chakangasati angogara ari mudhu ari zei asingatodi zvokutaura nemunhu saka ndo zvavanga vakumanikidzirisa zvese izvo zvekugogo tavhari zvinhu zvisamusike secret atanga tichiita saka ndipo makazoya kona sekuru veve ndobva vabatwa handiti vakamboda kuramba nyaya yavo vachibva vazona kuti nopana pachi ndo zviripo maakudzokera airimepa makamadzidzokerai vanotora zvinhu zvavo vaiti chii muroto havana kutanga kuti wakatinyepera kuti urikuita kuprofita izvona pawandiendesa
tiri munzira vakatanga kutaura kuti komakadii kungogara mataura pachena kuti ndokwamurikutuka kun'anga gogo ndakaona kuti ndikudziva kuti ndokwatuka kuno kun'anga zvainetsa pamwe maizoramba ndisangada kuti ande kumborofita kwatukuenda maita kuti mungarambe wozita Simon maitira chazvipita zvinhu zvacho zvakubatawo nenini chechei andiri panapa ndikatarisirwa ndiri zvacho mangu masara yangu yacho nditosiyana nawo handina mukadzi handina umusha zvinhu zvinonyadzisira mune vamwe vangu vanechigara nawo apa kuita kwacho dambudziko racho rakuoneka kunzi inini ndiri kukonzesa nomunin'ina wangu apa tiri 2 tega saka uyu akadai soyi wandichazonge ndichibatsirana nawo naye ndiani vakazongenda zvavo achivanika gunun'una kavanga achingoita chigunun'una but hapana kuzonyanya kunetsa kuzosvika vauya zvishoni zvinhu zvavo kusvika zvichisaenda kuno saka masvikakumba vachitorongedza zvinhu zvavo maitowirirana tanga tachitowirirana wirirana nawo gogo zvinhu ngatite zvinhu bozi ndainyaswa komekedza ndichiti gogo zvinhu apa hatisi kuda kuzonzi pane chasara apa mandimana mushonga wamapiwa kwekwe manzi mukadzokeredza mukufa straight saka pano chimwe chinhu chamunofanira kuti musiye kana kuti chamunoda kuchiva zvinhu zvese takurai murongedze zvinhu zvetise takura zvinhu zvavo shuwa pasungira pa chinjira chavo chandakasungira ngataiwa handeiwena zvinova ichisiva kunoko kana wakazodzoka paye nemunin'ina wangu paye apora paye inini handinazokwanisa ndazokuda kwetumari tongoda kunese ndakataiwa chikuru maenda nemugwere koko munopedza zvinhu zveseo ndakataiwa inini ndichangoita ndimanikidzirewo chete pese pandinogona napo kuti ndikangowana kamari ndikwanise kuenda ikoko ndazotaiwa shuwa pa ndite ndiendi handiti shuwa izvinezvi kubva ipo pai pamakabva kuna gogo mamauya kunoko upenyu hwako neunin'ina wako wamira sei chitanga nehwako iwo inini upenyu hwangu kubva ipapai ndabva kuno kundabva kubatsira matare kwasakuru handisi kuona chiri kundishungurudzeni upenyu ndikuzvaraitawo zvakanaka ende chimwe chinhu chandinonyanya kutenda ndakazokwanisawo kuita zvishuwa kuti mukugara kwangu ana ndichiitawo tumabinda kuti ndakaita chana ndichinyanya kushuvira ndakazokwanisa kuroora makorokota ndaroora unoona mukadzi wokugara naye ndakanyanya kukoshesa ndakataiwa zvishuwa ndo zvinoitwa vamwe kugara nemudzimai wako mupamba chirima tichizvirimira zvatenge tichizviitira zvinenge zviri nani kuti unomwe wako gozi munhu unorwara usiku zera rangu noni papa ndichasvika ndichiramba ndichirara ndege unorwara usiku pane munhu anokwanisa kuzivisa vanhu kuti mwangu asinge zvakanaka ndakarora muna June handiti munin'ina ari sei munin'ina ari nani toti kukomba ikupa kutaura zvake zvokufudza munhu kuti toabhowa pasisina kana problem yangu nzini zvizvo zvinoitwa nevamwe kunzi munhu akambopenga akagara zvinombobata haite mushemushe aiwa kana hatori bhowa mushemushe pana kana dambudziko kana chii handiti ivo ambuya vari sei bozi kana pavaitaura kambuya vanenge vaitaura kuti vakanga vari nechikwatawo zvakare vari kuti upenyu hwavo huri sei ezvino kuna mbuya pasina kana problem pasina kana dambudziko tokutogarisana zvakanakanaka bozi pamaperi papa tinongogara pamwe chete chivanze chimwe chete but inini ndakavakirawo pangu pamwe ndakavakirawo pasaiti iwo apa hai tinogarisana zvakanaka tinawo kana kubva tabva panapo kana kunzi tanga kudzoka takaita kuitana gaka kunzi takambotozezana kuti seisena iwo kana kusawirirana aiwa togarisana zvakanaka nagogo handiti problem iyo yatakafambira chinzi taipana pasekutasva kusese ndanzwa vachitiwa ndikuro ndanzwa nekuona zvese kuti hayi nomudzimai ako mudzimai wakambudira pachena kuti shamari unoziva nekwandakabva nako kwangu akaoma mudzimai ndo ndichitanga kugara naye ndakambudira pachena wamuratidza nemavideo ndakanyatsokuti funga kuona mavideo acho anga zvisina kumira mushe ndisingatombotarisa kuti ndichange ndinewe panapa kuti ndane mukadzi ndanewe wangu womusha mbuya wangu asingade zvese ndikataiwa chandinonyanya kukoshesa ndechekuti iwo mbuya vacho takugarisana mune zvakanaka zvese zvoiwo unonguya uchigamuchira kugara magariro tiri kuita nawo usazotora madaka ekunzi vanga vakamboita somo mangu sese takatoregerana nambuya zvakatopera handiti saka message ndakaona kuti chinhu chakakusumudza zvinezvi uchiuya kuno kwarari ndichikuuya kuda kuuya kuzotenda sekurutasva ndakatodza kuita kuti handina hangu mari kana chandouya nacho handina asi nemwoyo wangu waramba uchingonditi dzokera unosangana nemurume wechimutende mashoko angade kutaura kuna sekurutasva ndekuti chititasa dambudziko rawakafamba naro mukati meupenyu wako
inini mashoka ndingade kunakusira kuna sekuru Tasha ndinoti izvi zvavakaitira inini ngazvisagumire pandiri inini ndinoda kuti nyangwe nevese vanhu vandiri kuona vari panza varambe vachiitirwa zvakadai so ndinoda kuti zvisagumire pandiri inini chete kune vese vari panza kunoda kuti vapore vauyewo vachidzoka madzokero andaita panapa kuuya kuzotenda zvishuwa kuti takabatsirwa panapa ndo mashoka ndinonyanya kukurudzira yaya because takabatsirwa zvanondisingatarisira ndinokuona kana kuya kwacho kwatakaita kutanga dare redu patakazongotuka nagogo tichidzoka takaitwa dare mahara zvese izvozvo saka ndinoda kuzvitenda izvozvo kuti hakuna ndimwari angati zvese izvozvo kunzwira tsitsi kunzi hamuna mari takuona kuti amurinherera ende kana mari bhasi ndakadzoka tichidzoka notora gogo takapiwa panapa saka ndo zvimwe zvandinoda kuti nazvo masekuru Tasha zvanoita kuti ndinofanira kuti ndidzoke pandione zvishuwa kuti kundibatsira kwakanoita kuye ndazorora mudzimai ndanaye saka ndakataiwa ndinofanira kuti ndiende kudare inotenda kune vamwe vanhu vachiri kufungidzira kuti iwe sekutaura kwaita kuti no ndaona pakawanda vanhu ende ndifira kuti yekuti vanhu vese vabatsirwe nasekuru vapone vamwe vachiri ngoti izvi ndezvekunyika izvi hakuna n'anga dzinobatsira semabatsirirwo akaitwa nasekuru Tasha takatasa dambudziko ravo izvozvo ndinozviramba ndinoti dai vanga vamwe vakwanisa kusvika pana padhuze vazonyatsoona zvakawanda zviri pana zvinoitika zvacho because nedambudziko redu isusu handisingatarisiri zvokunzi kana mukaona munin'ina wangu zvaave zvacho mazuva ano munoramba zvishuwa kuti ndiyewe zvishuwa akauya panapa kana kutaura aita nenge munhu asingataure angonyarara akaita sei aiwa ndinoda kutenda nasekuru Tasha nebasa ranoita kuti basa ravo ngarambe richienderera mberi munin'ina wakambomuratidza mavhidhiyo kumbomuratidza but iye muridzi anenge asingadi kuzviona zvangachita anobatikana nazvo tikona zvangori madhezi aya kuti tikwanise kufamba tichinokuenda kuzimbabwe takaenda kupona wero aiwa iye hatimbodi kuzviona zvake but chandinozongomutenda ndechekuti haana kuzoda kunyanya kuda kuramba akabatikana nagogo kuti ndovangada kundisvikisa kwese kokaiwa tangobvuma nazvo botsurika pasi patakaenda watsuriwa vanhu vamwe vachikuru tikamubva tangosiyana nazvo kataiwa chikuru tichigarisana so ndinotenda Newsbeat TV. Ngana basipanyanga. Ana kuchoka. Ana kukonzana futana chitauri. Bautoka tinana Jerasi Masamba. Ai. Uyu mundu akana bwana Jerasi Masamba. Pano ngala pasha anapobora pano kare. Muntu uyu tikampata na ngane kuti atabwana na familia yake. Itaza kufunda. Apa anenge bwana na ngazi zaniandeza kuti ini ndabwana na ngazi uzatenda kuti timu natendezera bwino ndabwana ngazi wangu. Tuponi. Azina sekuru pane munhu wandiri kuona pano andine dare rake anonzi Jerasi Masamba. Aripo ere zvakanaka imbogara ipapo wakadaro asi pano pane muzukuru wangu akamboya pano ndichimubatsira pano mhepo dzakaipa dzamutadzisa kuroora kusvika ndakamugadzirira dare rake akazokwanisa kuroora aiva nemwana wakaita aiva nemunin'ina wake aipenga ndakadzingisa mhepo dzakaipa kusvika nazvino akaroora nhasi auya nemukadzi wake zondiratidza mukadzi wake ari papa Buena. Zvakanaka fambisa hapo ya mdani. Loku Mozambique. Bongo. Nambu yako. Ndakaya na gogo wangu. Chirapa kurowe. Bongo. Ndakuziya. Baya masigwaye. Baya masigwaye akarakwatira rini. Hapa masigwana ndazakwatira. Hapa masigwana. Chokana mwana mukuja mulisha baroja. Tamana mwana kalichazo ndo matari chazo baroja. Ana ungida na wizi, edwe. Ungida ni mwana kugara na. Kanda kuya matari ndo matari. Murema kwamba. Achakupa zvematare munotakura vana vasingakwanisi kunyarara mukoma. Murema kwamba. Huyu anapobwera huyu na mkono wake alifunza gani? Huyu anapaswa ufiti hapa. Nagonga makutu mangu. Pana muda aboya afuna zaida kutenda kwa sababu tena ndaza kwatira masigano ndagurana nikimenya. Hapa menya matizoni.
hanzi nasekuru uyu muzukuru akamboya pano long back akauya kushandirwa. Hanzi ndigere pano ndanzwa nzeve dzangu negirazi rangu richindionesa sekutaura nezvenhoroondo yemuzukuru. Saka akamboya pano kuzobatsirwa aiva nemunin'ina wake aipenga. Ambuya vake vaikumumutsa vachida kumubatisa mabasa eusiku euroyi. Panguva iyoyo anga asina kuroora. Saka akagadzirwa munin'ina wake akarapirwa, munin'ina wake akapora, mhepo dzambuya vake dzakaparadzwa dzakapera. Uye akazoenda kunororawo, iko zvinauya nemudzimai, ane mudzimai. Auya nechinangwa chekuti ari kuda kutenda sekuru, kuti sekuru makaita basa, makandigadzirira zvinhu zvangu sezvafamba zvanakasvikana zvino ndaroora ndaane mhuri. Ndodane remuzukuru rafambira mhuri nemuridzo. Haina sekuru rutendo ngaruve kuno. Aiwa pataya tisina kugadzira kungoti kuoma kwezvinhu kuti kotangoti hatingangorambe takagara tichiti takaomewa saka gatisano ndinotenda nepamuromo nezvatakaitirwa panapa. Saka ndayozotenda kudaro. Asikumenya usiku wese. Aiwa Ari kurova here usiku wese. aiwa chikwadi kufamba zvakanaka. Mwese mukunama kanibvunze mukadzi. Hanzi mese tinguuya nogona kunyepera katibvunze mukadzi wacho. Iwe bwana wako. Iwe mukadzi wacho hanzi ndiani wako? Akurikita leo usiku. Hanzi ari kutema munda here usiku. Sasa zuri kwenda bwino. Saka zvinhu zvazvese zvitoende. Wana huyu akadamangiwa na fowachi. Hanzi wamunoona mukomana anga akasungwa nambuya wake. Aidi kana mkazi wake ngomara kupata matako kupata safari. Aidi kana kunyangwa kavamupa nemudzimai aipopedza kungomuguma chete hapana zvaaikwanisa kuita. Umvara. Marizwa shoko. Besaka ndafunza murume na mkazi nawo kuti ndokuvafungura. Yekusaka ndabvunza mativi yose kudivi remurume nekudivi remukadzi kwete kuzofunga kuti maybe ndiri kuvafumura kwete. Ndifuna kudziva kuti mangwana yandaika apa akupata ntchito. Ndaita izvi kuitira kuda kuziva kuti mushonga wangu wandakagadzira nawo muzukuru komana uyu uri kushanda zvinokwazvo here. Hamba vara. Mapanzwa vazukuru. Mafamba kana musero muri kana musero. Mafamba sei mugwagwa kumozambika pano mugwagwa muri kufambika here? Kufambika zvakanaka. Tamara tani njara kumosambika. Nzara kumozambika iri sei? Nzara tinayo. Mazi kuvumba. Akusati kwatinayo zvakanaka. Kanade. Unafarara funa kutaura kutaura. Ndiko ere shoko rauda kutaurawo kuna sekuru. Ndikudziwa kuti unafamba kupona ngani ya matenda ya jana muizwa ya maumara. Penongo nafarara yakapima. Hayi ndiri kuziva kuti Rambuka kuchesa. ndiri kuziva kuti wakambofamba kwakawanda wanda kutsvaga kubatsirwa namune matambudziko zvomusha zvichiramba kupera. Iko zvino une shoko here kutaura kana unaro sumuka unatse kutaura zvakanaka kubva pakupera kwaita matambudziko ako wabatsirwa pano. Haini shoko randinaro nderekutenda. Sumuka hako utaura wakamira muzukuru. Shoko randinaro ini nderekutenda. Ndikutenda ini kubva pandabatsirwa panapa kubva one munin'ina wangu wandakabva naye panapa. Nanhasi uno urwere uyo anobva kuzodzokeredza futi nanhasi kungoti kunetsa kumadzima bhazi dai tavatesitiri pamwe chete. Aiwa zvakadambudziko redu rakapoita. Zvakufamba musha. Zvakufamba musha. Chokwadi. Oyo akushipa kana kana patu. Mukadzi wako ari kushipa here kana kuti nhumbu asati anawo? Tikutarisira kudaro. Chokwadi. Okay, arabukani mwere. Tinotenda sekuru. Soka inifune mugare panzvimbo dzenyu. Pamusoro sekuru. Tirakuwedzera panyaya yemukomana. Bwera. Imbodzoka. Muzukuru Robert pane mashoko ada kubatsira kuwedzera. Ndafara chaizvo sekuru ndichiona muzukuru. Vakawanda vanowanzoti mavhidhiyo amunoita vayaya. Dai muchizotera vanhu. Tichiona kuti upenyu hwevanhu uya hunenge hwachite. Isu patati zvinotinetsei nekuti kazhinji hakuna munhu anopinda kana kuchipatara gwara renyatwa apora. Atinotenda madhokta. Kuchipatara kunenge kune munhu anorwara. Hatiti ndapara chaizvikuona mukomana uyu. Mwakaizenda apa mavhidhiyozi ka mutarise nyaya yemukomana uyu. Mukomana uyu akatanga kuuya kekutanga nemunin'ina wake achipenga. Iye airoya mukomana uyu. Hatiti ka nambuya yake munin'ina wake aida kujoinawo muchikwata chekuroya asi airamba. Ndokuzoya kunoko achibatsirwana aibapengeswa nambuya yake. Ndo vhidhiyo yekutanga. Vhidhiyo yechipiri mukomana uyu akanzi ndinotora mbuya yako akatya. Kana ndisingakanganise tiri mudare aitoti ambuya yake vari padzava achitoti sekuru achitya kutaura mukomana uyu. Zvakana sekuru hakuna zvakadaro. Akazobatsirwa akatya kunotora mbuya yake akanzi nasekuru enda unotora mbuya yako. Akazoenda akanotora mbuya yake
ambuya ake vauya vakamboda kuramba asi vakazobvuma vakazosarenda pane ndangofanana ndokubva pamakutu manga kutoka pasi pejavo panangodzinena kucheza pana fiti pano mvindo mazi kupeza pano asi ndikuona kumatako ainu kunembewa uyu ndikureva ati mwana mwana ndikuona kumatako achi kunembewa mangawa hanzi nasekuru pane nhau iri kubuda pano pagirazi rangu pana pane vana vakambouya kare pano asi pane muroyo wauya naye vana vakambouya panapa pane anonzi mangawa nazvaremwa varipo here panapa kana nepasi hanzi garai pasi manangani andikuona kutakwaira hanzi pane nhau yandiri kuona rero mukana kutinyera rero nawe tatu hanzi nhasi makasazviitira pupu nhasi makakoniwa kuzviitira pupu pano hanzi handisitafu hanzi vamwe vari kundotaura zvavarikuda tasva kuenda kumunda kunorima hanzi kwete homwe ndoenda kumunda kunorima hanzi tasva iwa handirimi handizive kurima hai ndadzoka ndiri kupisa ine ndipata afiti hanzi ndinobata varoi muroi handijaidze rero hanzi nhasi mbomira yenyu muchanakirwa panapa hanzi mangwana hanzi mishonga yandauya nayo iko zvinonzi hanzi haikona kutamba hanzi iri kutononokerwa nekuti basa iri kuvira hai nasekuru ndiri kuizwa mudze mishonga yako iri kuvira iri kutoti tanonokerwa kuti tishandise basa zvakanaka pedzisa kutauranawana rudanorobata akazonotora ambuya ake ambuya ndokuuya ambuya ndokugoramba ndokuzobvuma ambuya vakazoenda kumusha zvakare kumozambique ndokuzonotora zvinhu zvavo ndokuya ndokusarenda kuna sekuru Tasva. Ndafara chaizvo ndaiona zviri pamwoyo pangu ka nezvandakaona ipo pai kana nendaenda kuda kutotizwa futi mudare ndinoti sekuru ndaitopesa ndakonda kusaidi kuna sekuru kuti izvi kunotohwanda kuna sekuru kuti asi ndafara chaizvo ndofunga sekuru vakazotipa mukana kana uchipo kana kuti nhasi mati mangwana tombogara pasi tongotaura kanhoroo ndekukai kuti vati vanhu vaya vanogara vachindinetsa kuti Robert Tera vanhu kumozambique tirakuona kuti vakugara sei tichizonzwawo nemudzimai wako kuti wakamboona mavhidhiyo here murumo ukaona unomuramba handiti hayo ndatenda Zimnewsbet TV. mabvakupa Mozambique Bungwe Mozambique nasi apindira okay ndakaona vamwe vangu kuna mumwe mabedu uko kwani matelefoni angashandisawo aenda maYouTube maFacebook ndo matakapatana notarisa mumwe chingoona panga chingoitikawo mabasa aitikawo ndopatakazotora numero dzacho dzaibudiswa pasi dziye ndopatakazo uyu akabayira kubenga uchi uyu ari kuita kunge ari kuvhiringidzira asakabayira gome ndekwakokoda kaungaba matemba vano munobenga uyu kuba haana kuba problema yaita kuti tuwe panapa ndekuti uyu ningi wangu ndo andakasira inini ivo baba wako ari kupi vabereki vari kupi baba atwazivi tese amazivi ndakangokura nambuya mai vakafa vakati vachibereka uya pashaya mai okay ndo pakashaya mai saka isu takasara tiri 3 sara kwakaita tiri 3 hanzvadzi yangu iyo mira kwenyama hanzvadzi yangu anandakasirana naye anonzi ani muningi wako anonzi Arausho iwe gara mushekuzikama gadzikika endo Arausho Arausho Emilio Arausho Emilio nda Mozambique tete Arausho Arausho anotaura anotoda zvekutoti kana zvamubata wapaya ndipambotaura wegeya kana atofunga kuti ada kutaura wapaya anongotaura zvekuti hazvizvisiko zvaanenge achitaura we okay iwe unonzi ani mukuru wacho inonzi Bento Emilio uyu Emilio Arausho Emilio akati tiyako adakura chikonzanidzira anonzi avowako Antera Emilio ambuya vako vakakura vachikuchengeta unonzi ani ndo anonzi Antera Emilio munabereka muri angasi musha tanga tiripo 3 muri atatu okay uyu ndowawinaini uyu ndo wandina konkuru ndiani iwe karapatisa okuyamba ndimi wechitu alipo anachisira naye ndi akashaya unganisikana alimusikana uyu ndomudiki uyu ndiye mudiki uyu akati amai achibereka wauyu achikashayira tu ndakafanana okay enta atatanga rini kufunda
akatanga lini kupenga uyu kupirikidzika zvavidi nyaya yacho apa uyu kuti atange kupenga akatanga muna June. Nyanya chakaita kuti uyu mwangu asvike pakudai soka inawe kuti kukura kwatakaita naambuya ndo aitichengetawo tichikura nawo. Mira pakotoni. Mira kadaka. Unoona iwe uyu miro unawo siwako so wakutukurwa mbiri natsoka. Wakufunga kuti chii chatakaita pamwana kunyepa. Chandaona muzukuru ndechekuti utano wako uri watodzikira hausi miro wako zvichireva kuti wakudyika mupfungwa nemudangariro kubva pakufunga kuti ko zvatikaita pamwana uyu takazviitirei. Ndiri kukurevera nhema here muzukuru? Waane mufungo iwewe nhasi kuti zvatikaita pamwana uyu takazviitirei. Unatiparema kudaira. Tise ndondo pamusoro. Sekuru ari kurevera nhema here? Uyu antariyo ndatombata muroi. Uyu antera uyu atobatwa pana nasekuru anzi muroi. Wanzo? Ukona iwe Robert. Sekuru. Ukona wana akakura na mbuya. Uyu iye mkomana andoroya akatopasa uroya kutomuka chayo. Silo kutama. Iye mkuru. Zvatana na sekuru washinzwe here? Ya, ndikuzvinzwa zvakutaura sekuru. Unobvuma here kana kuzviramba? Iye papa arozviti ndikuta kurota ndichienda kunoroya bati anturoyani. Ndizvere muzvanzi iwe unozviti iwe unoita kurota uchienda kunoroya asari nasekuru kwete iwe unotori muroyi unotoroya zvechokwadi. Unozviziva here kurova nasekuru? Alright. Apari kunoita kudai. Wakatanga rini kurota? Kurota. Zapire tsitsika. Waya weka. Hadi nasekuru tadzitsitsi Kutaura ndikutaura bati ndikwanisa ndikuona kugeti. Ndikuona mbuya kundirambidza kutaura. Kugeti. Akasokwanisa kusvika panapa. Vari kuti chii? Vakangomira kukuya kubudisa musodzi. Ambuya. Oh. Unoona hadi tsitsi nemwanza kwenya kwakuta. Vabvunze kuti ko zvinondiita sei Auzvikai. ngava uya mbuya wako vagara taure navo. Ambuya vari kubudisa musodzi? Zvirwaidzo havasi kusvikika panapa. Pasekuru tasha havasi kusvikika? Tune into Zim News Bit TV. Saka wanafika uchiudza avo kuti tipinde nokaratani. Wakasvika uchiudza mbuya wako kuti ambuya handei kwakabatsirwa munin'ina wangu arauzhauyu wakati kudii? Vakatanga varamba chiti nina kuno kwandinoenda ndiende koko muda kuti ndiende kwacho. Nhasi unoda kundifambisa muchinditisa matare mivana diki zvekufamba sei. Ndati avo isu handei hakusi kunzi matare ekuitiwa. Toda kuti mungoenda munonzva kuti sivabodzi muchinzvauchi kuti nyaya yacho kufamba sei uko. Saka vakatanga achiramba chiti mira nditange ndafunga mushe ndikarara ndifunge mushe akamboita inge 2 days achiti mira nditange ndafunga mushe. Ndopakazongoti mwete right zvamafunga ndizvozvo apa nguva ino ndemainza makundisisa kudima muchindita kufambisa. Omberi maoko pane manje. Alright, ndinoda kudii? Ndopakazongoti right aiwa kana zviri izvozvo ngatiendei. Ndopakazovhuma kuya kusvikira ndakanavo. Apa iwe anteria. Iko zvino iwe anteria. Apa ine ndinda kuchemera. Iko zvino ndoda kuteerere unzwe sekuru tashu ndiwo wakakushedza muzukuru. Kana yako wafuna kupa wewe araozho nankana kuti akuramba ufiti topera. Iwewe une chokwadi nazvo here muzukuru kuti uri kuda kuuraya muzukuru anonzi arauzhoyo nechikonzero chekuti ari kuramba kumutswa uroyi? Saka ndizvo zvatakawira kuno vakati nini ndinikuwarawa ndini? Ai. Kwete. Koja farana nokukosha ini. Hanzi izvo nasekuru bvunza mubvunzo wandiri kubvunza inini. Kuti iwe ufuna kupa muzukuru nankana kuti akuramba ufiti? Kuti iwe uri kuda kuuraya muzukuru nekuti ari kuramba uroyi here? Handisi kuda kuwabaya kuti akuramba uroyi neuroyi nandiuzive ine handimuke napana zvandinoziva. Usaidi kukamba bodza? Saka sekuru ari kukunyepera kava muzukuru. Iwe zvega ndokusa. Wakundinyepera. Aya ndokusa ndo pamusoro nakuti zvokutandizwa kufungurudza. Sajankwana rawo zvakanaka muzukuru kana wati sekuru ari kukunyepera. Tine tsvimbo yasekuru inonzi Sajankwana.
Svimbo iyoyo ndoichapedzerana newe kana wati sekuru uri kunyepa. Handiti ka saka tichaisa svimbo yasekuru Sajangwani iyi ichakupisa ipapo kana iwo uchiti sekuru uri kunyepera. Kana uri muroyi chokwadi haina sekuru andisina kupedzerana nguva yega tise pamakumbo na kusvikira wakula inini mira aiwa tsvimbo yasekuru iyi inonzi Sajangwani andaisa ndoichapedzerana newe iyoyi. Kuwachengeta inge ungora chengeta nokuramba rini? Handi na sekuru chokwadi ini handisi kuramba kuwachengeta ndiwo kavachengeta kubva vari vadiki vana handisi kuzviramba. Iyo urachengeta mama wacho adafisiri pacho adafisiri. Tamai ndo akasa ufiti. Baba vana vakafa, amai vana vakafa, iwo ukavachengeta kubva paudiki kusvika vakura asi ndizvo zvinozopa kuti upe vana uroyi iwewe. Uyo rabazho kana kuroora ripe iyo ndo kumpasa ufiti tamborai. Uyo Bento kana kuroora paya asati aroora ndiwo kumpa uroyi. Kana uyo Arauzho haana kuroora pari paya ndiwo kumpa uroyi. Ndava muzukuru unyama. Kana pamaso pale go baba. Iko zvanga kwatarisa pamaziso pakaomerara. Unyamuzara kurira pamaso padawo ngati pakambuma. Uri kunyepedzera kuda kuchema ipavava kunge kamuka kesango. Paramo ngati kambuma. Pahuso kuti kwakwarasho kunge kakonye kanonzi kambuma kaika nemaziso matunyu. Kurira yani kurira. Kuchema uda kuchema chicho uda kuchema iva. Nikuchema kunyepedzera zvinhu zvandisingazive inini hapana zvandinoziva inini handimuke. Wanyepedzera kunyepedzera baba kunditi ichi akunditi mukuti rowa singarowe. Wanyepedzera nani? Kunyepedzera. Iwa vakomana handindo kunyepedzera kuti gogo ndimo mudi mukuti murikutiregesa. Aiwa vakomana vambotaura newe era sekuru ndo vari kukuudza kuti iwewe. Ine ndinokwenda kubata. Sekuru ndo vari kutaura kuti vakubata. Una vakani uribe? Une nharo here kana kuti uri kubvuma zvokutaura nasekuru? Ndoda ndaika kufuna kupatsa pano. Wakarega kutaura chokwadi tsvimbo iyo ikagumbuka ipapo iri kukuuraya ipa. Apo bvuma nyaya nguva ichiripo panokuti zvinhu zvisvikise ukurefu zvinhu zvokuti akafamba zvakanaka kuti kauya hakuna kuti muna muchita kuita zvinhu zvokunetsa zvekuzonzi zvozosvika zvekuzonzi takutakurisiwa panapa takuita zvokuendeswa kumwe. Zvinhu zvakanaka zvokuti batsirune zvakanaka. Iwe Bento ndinoindira kunetsa naiwe muzukuru Bento uyo ari naye hanzi uroyi haana ero. Ai murozarini muroyi. Hanzi iwewa muroyi mese muroviri nambuya kwa. Taura chokwadi iwe zvaunoziva zvamunoita muroviri nambuya kwa. Ndinomuka zvishana vangu akuswunyeka. Iwe Andera haumuke nemwana wezvaari kutaura. Iyo tsvimbo yekukuuraya. Tsvimbo iri kukuuraya ipapo. Sekuru shuwa zvinhu ndinozviziva asi inini kutoshava kuziva kuti ndingazviite sei pandakazvipiwawo ndangotiwo zvinhu zvakungodi zvakungodzivirirawo saka ichi zvinhu zvacho zvishuwa ini kutoshava kuti ndingazviite sei. Koarauzo uda kubaira chani? Koarauzo ukakanganisa ukamurwarisirei? Tukumbirawo kuti shuwa zvinhu zvacho handichamuzvidawo. Ambuya Bento pindirai mubvunzo. Hanzi nasekuru uyo muzukuru mudiki uyo makamurwarisira chii? Arauzho. Makamupengesera chii? Zvinhu zvacho ndizvo zvanga zvichida kuti chii kuti apenge. Iwe nyaya yapengesera ndekuti asoda kumpa muroyi yakaramba. Hati nyaya yakomupengesera ndekuti iwe waida kumumutsawo sezvaunoita Bento. Saka iwe yakaramba kumuka iwe kubva mupengesa manje. Ndizvo sekuru tokumbira rubatsiro kuti ndingazvipedzisei ine handichazvidawo zvinhu zvacho handisozvida. Hauchazvida tsopanopa? Hauchazvida iko zvinhu zvinhasi manje pese waizvifuna tamborai? Pese pai kumashure kuwaizvida ndai waizvifugidzira iwewe. Kukumbira rubatsiro kuti kana zvichigoneka kuti zvibhisawo zvibhisiwe. Asi mambuya Bento maramba kaimpa manzi nasekuru murumuru. Nakubvumira kuchatsvimbo iyo. Haikona kubvumira kuchatsvimbo iyo kuti iri kukupisa aiyo. Kana uchibvuma zvechokwadi kwete kubvumira kuti tsvimbo iri kukuvhiringidza. Tambonzwa uchiti uri kunyeberera. Mukati vazukuru ava vari kukunanga iuroyi ndozvamakandunzira kuno kuizvozvo izvi ndimanga muchitaura kai chitaura ichisunungukai manje. Izvozvo ndazvitaura zvangu asi zvinhu zvacho zveshuwa zviri kundinetsa inini handichazvidawo vanhu kuti vana vatambudzike. Zvinhu zvekundishungurudza kuti ashaye musha zvinhu zvinondishungurudza kuti chii vandichengetewo vakaona mukadzi ine vana vadori ndotokutemerera mishonga
padushaji mvana sikana chimwisa inini kusvikira wakula nikuda kuti aite umusha anonichengeta ndakula saka zvinhu izvozvo ini handichazvidawo da kuti zvidii mune utibatsire kuti zvingadi zvindibvewo vana vadi vatambanuke. Matangira pamusoro kanyenyu matangira pakuti zvibvise zvakabva kupi? Ndakapiwawo ndisingazivi kuti zvinhu zvidii zvinozokonzeresa kumhiri uko ndakaendawo vachingoti zvokungotsigirawo. Wapiwa na chikwata manja? Ukapiwa na chikwata manja? Handivazivewo popawo kuti ndivani wakondodipawo ipapo iwo wakashayawo kalikale. Maiti muri kunotsvagei ikoko? Ikoko ndokataigara. Ndoko maigara. Pamakaenda pana gogo apa maiti muri kunotsvagei? Uyu Bheto akauya nemunini wakaita kakubatsirwa nasekuru Tasvo nekuti ari kurwara. Imimi pamakaenda pane munhu akakupai maiti muri kunotora chii? Iwo pakundipawo vangachingotiwo zvinhu. Ava midzwa yambuya Bheto ava vakazokupai hongu. Imimi ndimakaenda ikoko vakauya kwamuri here? Ndimakaenda ikoko maiti muri kunotora chii? Tasingazoti zvichizopamba zvacho teiti zvamushewo muzopiwa makaenda muchinotsvagei? Wafuna kutenga uroi basi? Pakundipawo vaingotiwo zvinhu zvokuti izvo zvitazvinzwa. Makaenda muchiti muri kunotsvagei? Wafuna kuzoyamba kuroza chani udati kupinda kutsogoro ufuna kuzereka? Hanzi pakatanga kuroya uko wanga une tarisiro kuti uendere mberi nauroi here kana unoda kuti uroi upere? Ndikuda kuti upere handichazvida ini. Saka iwo akakupa uroi akauya kuzokupa pamba pako here kana kuti iwe ndiwo ukaenda ikoko kurutambidziwa? Takavaendera manje apa ndichada nikuona kutambudzika. Pamukavaendera maida kutsvaga mushonga wokurapiwa musoro here, mushonga wokuroya here, mushonga wokurima here, maida kutsvaga mushonga wei? Wakungotiwo kudzivirirawo iwo wakati tikukupai kuti muviri wenyu ugare makadi makalemererawo saka tikuona zviri kudi. Alright, mirai mapiwa mushonga wokudzivirira muchiremerera chii chakazotanga kuitika? Hapanawo chakaitikawo ngakungotsvagawo chete. Aiwa ukazotanga kushanda sei kusvika pakupengesa vana kana kuti uzosvika pakuroya pakumusa uyu mwana muchienda kuroya Bheto mairoya sei maita sei maimutsana sei signal yenyu kuti aandei? Masimba ka sezvo mushonga wamanga manotora masimba manje manga magara muchiroya kare here kana kuti mushonga iwo ndokazokutangisai kuroyesai? Mushonga iyeyo. Wakatanga sei? Saka muzukuru damba sei Bheto? Udamika nembo udaenda nani? Bheto ukaita kucheka nyora here kana unoita kubikira muderere kana kuti usadza? Ndinewo mishonga yacho mafambiro yakaitawo mashiripiti enewo. Wakazongoona wakumuka? Asi iwe refridhari unomuka na Bheto? Asi iwe chokwadi unomuka na Bheto here muchienda kunoroya? Munoenda kunoroyera kupi? Wakada kuuraya munhu munoenda sei? Taura kachote kana makuda kuroya munhu kuti afe munoita sei? Munocheka nyora parodhi here? Munopinda mumba make here? Munosvipira mate eno mushonga here? Munoita sei kuti munhu azorwara azofa aroyiwa nemi? Munotora hembe yake munomunoka tsoka here? Munoita sei? Robert uyauda kuuraya mukadzi? Mira musamurai asati atanga ataura sekuru muzourayazve. Ambe Bheto mira Bheto mati imimi makuda kubatsirwa sekuru ndinoda kusiya. Handina mataura? Ndina mataura? Handisi kuzvida. Hamusi kuzvida. Ndo mubvunzo wobvunzwa nasekuru kuti zvinhu zvamusiri kuzvida zvamakuti hamuchazvida zvaishanda sei? Zvanga zvichingoshanda kungotakurawo chete namuzukuru wangu saka apa ndichazvida zvingouyawo ningapenowo pamwe ningamamhepo kuti ndizvizive mushomo chekutsanangura. Zvinhu zvacho zvindisi kuzvikwanisira mushomo chezvingouyawo mumamhepo so zvichitotidi. Penango Bheto taura kumuka waita nako taura. Nekuti Bheto anoziva asi mamuzivi. Bheto taura mamutsiro mamukira maita nambuya muchibhururuka. Munyatsoteerera mbuya Bheto paanenge asiyira mubva mati apa wakanganisa. Kumuka ninge matoita nambuya. Kangogara padoko kungonzidza kwana nguva dzekuti tibude tichienda. Kazhinji zvinoziri nguva? Zvinogona kana kutanga zvekuma 8 kana kuma 9 ko.
chinda kutenda ngomisa chingonditi ndisedza chinditi mangava mino stero pa nongodedzwa unofanda tomuka unofanda tongowa redu zvatiti tongori tongotanga kuenda tese mbuya vanenge vakabata muswe ndo vanenge anawo patinenge tichifamba tichishandisa kuti kana takusvika dzinguva pamba pemunhu tinoshandisa muswe wo tichipinda kana mapinda meita sei zvinhu zvaenda munhu wacho kana kuti ndangopindawo pamba papo ndakungoti pamwe tanetsana naye ndangomusira mamhepo tingonosvika pamba papo tingoita zvatinoita patatobuda tichitenda andizvo munoita zvacho ndezvipi ndokuziva mbuya pahari yatinoshandisa iyoyo ndomunenge una mushonga mumwe kungoti kana tisingade kumuuraya munhu wacho tinongoti dangopinda pamuda kumuwarisa guku anongotora muswe wenyika chizharo mutokwazira ukatobuda tikatenda ambe abeni Nyemba mwana. Imamo zvizive Pamaso nakakudeni. hamuzvizive tana bento Iyo pamaso ambe vasikunzwa audze muzee. ambuya andizvokutaurira musikuzviziva izvi zvatinoita hamuzviziva zvakapasa manyaza kune toilet Kunama uchada kudaira wakunyara nazvo daira saka pandaikumbirawo sekuru inini handina chikumbiro chanandinacho ndechekuti kubva tabva panapa tichidzokera nemukomana tichienda kumba handinabvira ndakwanisa kana gogo kundimutsa kana sei but ndaingonzoti pane saini inenge kuitika panze but kuti vazokwanisa kunditakura handinabvira ndamuka kubva ndabva panapa saka chanandichinyanya kukumbira ndechekuti kana dai zvaikwanisika zvinhu zviite zvibvisiwe kuti tese tive umwe chete pamba vacho zvanandichikumbira kuti dai makwanisa kubvisa avabvisiwa ndivo vanozviziva here zvinhu zvatimunoziva here hanzeria hanzi nasekuru ndikuda kuti unotora chirongo chako nechimuswe chako chaunoshandisa kumutsa nacho vana ava chaunoshandisa kuroya nacho vanhu uye nacho panapa wega ndidzo uri kubvumirana nazvo here ndizvo zvekubvuma tiri mukuina museyo uri sei kumba akumba kuino matigire kuti amakapotidza machira machira dzauya nezvinhu zvangu dzakambosidzirana kuti ndine zvinhu saka nda zvinhu zvandadi zvandaya nazvo titore ndisire ufiro wapa sedzachiari sedzainu zvenyu azvoedza zvinhu zvenyu mugeze maoko upfu mwaimwai pamusunungure mega eze upfuyo mwaimwai musunungure ndonderai kwamuri koko ndonderai kwamuri koko mwaimwai upfu toni mwaimwai upfu chimwaimwai sunungura ya sunungure mwaimwai upfu toni mwaimwai upfu gari zvakanaka urisai mukati muna chii chuma icho munoita sei chuma icho munoita sei ndombopfeka mukosi mubva kuenda mune zvinhu nemishonga mumo muhuro unoisa muhuro mavaisa muhuro mopfeka moita sei isa muhuro mari yako tono handisa inokwana iri muhuro mari yako amari inokwana koichi chidumwa chako chitona chineko icho chidendecho mune chii inge mune ninga mune zvinhu manjabi yangu padadi zvakafana zvishoma vamwe byangu vakandipa vari vabva nditolera ndafana zvishoma imochochi chamusisina manga munechi takadira chibvudzi ratakagera pamusoro apa rakudira imomo rekuti achiitaka kupenga kayaka nemwe mishonga ingerimomo ndoyanga ndoichi semuhari menyu tobata ngati mwana koicho koichoko ichocho takasvika padhoo ulowa dhoo vabva ravhurika vatapinda wenenge uchida kuendera uri
omwe mukasvika padhodho mukarwara parafurika mupinda makapiwa nani ichochi makapiwa nani pamabasa edu nenge tichishandisa iwavo vakandipawo saka nenge tichiita ndo paakatichi icho chakudini chakuvhurisa padongo mafamba mwaita mabasa enyu ndo pandikubvunza kuti iye akakupai pamabasa enyu ndiani vakuru vacho vanenge tichifamba navo tichiita mabasa edu iyoyo ndo vakadii vakati mbonogara nechine pakuvhurisa panenge tichipinda apo mukomana araitika mukomana chidairawo vega ndiyeyo apa kana katasa uya mukuru wakana ndikuona ngadarora ro adorora we aula darora ule bento vakatoroa ndi akatipa mali kuti gogo enda ichi na munimino inini ndadinda sala tichauya futi nikatauleo ndega una seguru uchi kurora kwandaita mukadzidi shua hiyo hatoli pamba akutoshanda okay sa uyu zviye makanga mamita sei uyu anga chinoita kakupenga akamwa papa zvonyanya kuti gogo ndikurovei ndikutemei pfungwa dzake dzisiri pamwe chete tozati kubvunza kuti vabvunze warisa muzukuru here pamabasa echiitani pakuita kwacho nasingazoti tikudi iri kutoshereketa kumwana wandinaye akutohara makunyepa mwana wakudi wakuhara aiyo ndimi makarwarisa mwana wo ndine makamurwarisirei makambouya kapana pandinguziya okay hamusiri wazuru wenyu ndo vakatanga kuuya makabatwa imimi makazouya imimi sekuru vakakuudzai zvakare vakazoti ndai munotora zvinhu zvenyu apa ndikukubvunzai mubvunzo wezvinhu zvamunoziva zvinhu zvamunoda zvamakaita sei zvamakataura mukomana uyu makamurwarisa zvaita sei anga yakuiteya sei mukomana zvaimbondoti akamwa papa wakutaura zvisi zvese ndinati beta ngodi wakutomuhwarisa nemishonga asi wamuroya waita duroena here taiti manje airamba bento ende waidi waiteverera uyairamba wamwasira kuti airamba wairamba ipapo kuti anzwewo bhozi paya pamakauya airwara saka nditi akukubvunzeka kuti iye azivewo kuti ndakarwara sei handi mazvinzwa ndizvo atakahwara ndinazvo mukomana wayo maida kuti aroya handiti akaramba ka ndobva mamucha se wabva wahwara aiyo ndobva ndamurwarisa takurana tsvina hari yavanika vasvike panze apo vakaipwanye vakapwanya vaise mudhiramu pamwe chatozakwatisa kuti zakuipwanye ndega ndikucha aichisi hanzi mukapwanya munoita sei niwakuru handihwara ndizofa inini ko yakarwara wani pamwe kupwanya kwanicheze nabva ndadiyo hamuna vana vanga makaura here andakaondoura amai vavo saka munotya newo kufa handi tinopedzerana pari zvese takura mukapwanyise mumwari jira unopisa zvese mbare Shire. Apa yang jalan laut. Kau apa sih? Apa sih? Apa beda? Deu drum. Uyaone ambe yako achita. Mirai makabata makamirira. Saka mangamani makore mangani mchita basa rinyi? Anza tanga pwanya chari chavichi. Sekuru mbare ari kubva mbare ndikupa vanhu mishonga kawo. Ava anza pwanya chari chawo zvipiso.
Panya hari itu, udah lepas. Panya ada so. Panya. Rukuchka apa? Storage, batai muskado. Yes. Moto kau pilih. Mapona ka? Ini nak. Vanodzoka ere koko sekuru? Ugara apa ambu? Ipapa panapa? Uya mugare pa dumbo ra apa? Andiri. Ambu. Mabasa yakatanga sei. Zvaingoita ndingakakudzivirira kuti miri uchitsvagawo mishonga yacho ndikakuzongona ndadi ndazvakutohwarisa vana ndakutomuka svikira shuwa kuhwara kwakaita mwana mumwe uyu kuita kuroora apana ngakura apaiwa kuroora kwawaitawo ndafara kuti zvinhu zvino ndichazvida ndasarenda pasara kuuya naye iye azotauriwa namuromo wake kuti ndaloora zvisho asekuru azotende. Muri kuti mimi mishonga yekuroya iyi makaipiwa mushure mekunge maenda kunotsvaka rubatsiro muchirwara. Pamaisi kupiwa mishonga maipiwa mishonga yechi yakungoti ati munongoitawo rakiwo muchingoremererawo mukatemerera kuzipidisira yandakudi yakumuka manje yakudi yakutokuwadza vana saka pani iye zvinochi handichazvida ndida kuti gare chi zvakanaka nabva ndanamata iyeyu da kuti doro arege kumwa akarega kumwa akagara akaramba achimwa anenge wakumboramba achitaura chi nenhoroondo izvo zvinenge zvakundigumura saka iye da kuti chi doro arege kumwa ininiwo ndichipindawo mukunamata kuti chiwirirana nechi navazukuru vangu. Imi pamakatanga kuziva kuti ndakumuka ndipano? Nakundoona kati chingofamba pamakaona kuti apa zvichokwadi zvinezvi izvi zvandava kuita kaizvi ndakutomuka ndopandira kuzoti ndipapi tichingona tichifamba akomana ivo vachifambawo kumwe vachinzva kuti nambuya venyu ndivakukuitisai zvakadaro munyama ndiyakuhwarisa neambuya venyu vanoloya saka zvishwadi vachibatadi zvichakwadidi zvinhu zvaitikadi muupenyu. Kuyu makamupinza sei mukomana munin'ina mukoma wauyu mukunyaya dzekuroya? Mukoma wake uye tanga tiri pamwe chete pakutsvaga kwacho yeure ndiye wandakatanga kudi kupa ndiye anoziva chi zvese yeure ndiye makamupa chii kuti azoti makumuka naye? Tichingofamba kana ndaiite chi wasingaroore achiita chi mukadzi inini kuti aroore hapana pabvaita chi munyama chingokura sina kuroora pakanonoka kuroora. Manga mamugadzira nemushonga? Ndokubva matanga kubuda naye? Pane mudiki ndo pazvakazoramba? Hai zvakaramba uyu. Ko amai vacho makavaura here? Vakangoonekana ukauhereuka kana kubva kaendererawo mberi tikandoonawo chi ameno vamwe vakangopindira abiyangu abvadi abvangoshaya amai vacho. Ndibva macho? Aiwa imimi pakuuraya hama kana vana hamiite majangani majuti kuti madyawo uyu tinoita saka imimi rakanga rajuti renyini ranga riro rangu iro asi ndikuona kamboruda kungomanidzira vamwe kuti vamwe ndo vaidai imi musinganyatsoreurira kubuda pachena zvino munopona sei naye ambuya? Pana hamuchadzokera kumashure apa handiti pamasvika apa handiti mauya mega saka hamuchadzokera kumashure zvakaitika apa takutongotaurawo chi senyaya zvidu kuti tinyatsonzwotiwo zvakamira sei handiti mwana ndokuuraya ndiye chete wekwenyu wamakadya handiti saka muda kuti chiwo kune vamwe venyu masarawo
aiwa inini aiwa nachazvidawo futi ndamunhu wakanaka pana zvarichaitawo futi takungowirirana chete nevazukuru vanguva varoleo vachitakadzawo vachiita vana vavo. Handiti uda kuti chii kuna gugu nemukomana? Mashoma wanda mashoma iwa ndio wada kunzi nafara kuti ndapona wafara utapona. Handiti aya pakanaka. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.